Ndozo mtemo zvakasimba baba. Ndosaka ndiri pano. Ina ntombo chinyango ndikaendepi nyango mukaenda izvo ku ZBC kwaRare. Kama kaona yango pana Andrew chashamba ndokuda ndini. Mukoka ndini kama kauti nganga igaro kwa mukoka ikabuda pa mapepa ndini. Ini ndibudise zvamunofunga. Taurai kuti dare rakabva kwa mambo. Hatina kutangira pano chete. Takatobva kwane mangwe. Zveku vanhu. Ndini nganga yakagaura mamukoka kama kauti kwa mukoka kwakagaugwa. Tsamba yakabva kuna mambo. Izvezvi ndotofonera dispo. Noti apana ndotosikamwa kai. Handisi pano ndamhera sehowa. Kana muri pamutemo, zvinhu zvenyu zvongova pamutemo. Nditorese zvazviri. Ndini nganga mukanzwa nganga inonzi chikasha shumba yavaro ndini. Ini baba ndiri mutoro wenhau ndinonzi Silvester tapfumane. Ini nezita renyu rizere riri pachitupa nderekuti chi? Vazuburawa. Augustine Zuburawa. Munharaunda yatiri inonzi yaSabukani. Mugijinyelwa. Kana kuti Matura. Uchifi ndiani kuarea ikunoko? Nemangwe. Tinotenda nokuti tendera kuti tive tinowana nguva yekukurukurawo nemi. Mungatirondedzera zvizere here masvikiro akaita anonzi Tsikamutanda ari munharaunda ino mazuva ano? Tsikamutanda akasvika muno tikadaidzwa kwaSabhuku zvikanzi naSabhuku kwauya Tsikamutanda. Saka Tsikamutanda uyu munhu wese anofanirwa kuti atsike mutanda. Ini ndini murume akapindura ndichiti aiwa naSabhuku muno munharaunda yedu hamuna mombe. Mombe dzedu ishomani. Vana Tsikamutanda zvatiri kunzwa kuti kwese uku vari kungofamba kuchinzi mombe. Kwavakambofamba ndekupi kwamuri kuti kwese? Kwazara nyika vakaenda ikoko vakatsikisa kukatorwa mombe. Kwamanyepa Sabhuku kukatsikiswa mutanda iwoyo kukatorwa mombe. Kwamuhlope handisati ndasvika kwangu asi kumwe kudai ngonzwa kuti ndo zvakaitika izvozvo. Pane pamakanzwa here kuti nhamba dzemombe dzakatorwa dzakawanda zvakadii kana nezvimwe zvipfuyo zvepamusha? Pandakanzwa ini handisingazviki pana Tsikamutanda asi ndaingonzwa kuti pamanyepa dzaisvika kuda kuma9 kwazara nyika ndo 9 umu manyepa i23 zhinzi dzimwe 5 hasati dzadi dzabuda. Izvi anozviitirei kuzvekutora mombe dzinoiswa sei kwaari? Unenge uchinzi ndei? Unenge uchinzi ukapinda muchimba chaanonhingikira imomo chaanoshopera imomo unobatwa uroi wonzi wabatwa uroi kana kuti unombobobo wonzi tiri kuda mombe kana kuti toda mombe mbiri kana wanzi uroi hwako kana kuti une chikwambo.
kana anongedzera kuti wanzi une chikwambo kana kuti uroyi, iye anotora chikwambo chacho ochienda nacho here? Uri kubhadharira kuti chii chaitika? Ndozonobisa chikwambo chacho kumba kwako ikoko. Semunharaunda ino yamugere ine yakatanga kuita izvozvo mazuva mashoma apfuura, kune dzimba dzaakatoenda here akati anoda futi mombe? Munomu akaenda mudzimba dzinoti kwa Simbirisi yomushai kune mombe yakatorwa, ndokwa Tanda kwakaenda mombe, ndokwa Hlongwani kwakaenda mombe chinzi vane zvikwambo ameno zvavanonobisa vachiita, asi ina handina kusvika ikoko, asi mombe dzakatoenda. Pane zvinobiswa, pane zvakataurwa here kuti kwabiswa chikwambo chakaita sechinhu chakaita sei chakabviswa kudzimba idzodzo, kana anga ane mubobobo chii chinobviswawo pamba pakewo? Kunzwa kwenye mimi sokunzwa kwangu zvainzi vamwe vanonzi vane nyora vopariwa nyora, ndo mubobobo wacho. Vamwe vonzi tiri kuzobisa, vamwe vonzi vane nyoka, saka ndo manzira andakaita ini. Nyoka ikana yazobviswa vanhu vanotoiona here? Ini asi munhu anga asipo daitoona zvinzi kani vamwe vanoti kwai kune nyoka yachembera, pozoonekwa pana kanyoka kadoko doko. Ndo zvimwe zvandakanzwa inini, asi ini ndani singasviki kwangu, nokuti somunhu akagara azvidi ndazviramba. Kuzviramba kwenyu baba kwakakonzerwa nei? Ruzivo rwakakuitai kubatsirai kuti murambe kuti handisi kuenda kwako kwauri kuita mashiripiti ako nderwekuti chii, uye dzidziso yamagara muinayo musoro nezvatsikamutanda chii? Kuti ndirambe izvi ndakaziva kuti hurumende haizvizivi, nokuti izvi zvinhu zviri kuitirwa mudondo vaitivo zvakabva kuna Chifi neMangwe. Saka ndikati ko kana zvinhu zvabva kwaChifi neMangwe zvinofanga kuti zviitwe paprimary kana pasekondari, zvino kana zvichiitirwa mudondo ini handidi nangu, handipindi. Vene ruzivo kwekuziva kuti vana Tsikamutanda vanhu vanongofamba vachiita mashiripiti avo, ndo zvakandiita kundirambe. Asi kuti ndaramba kudaro, tati toramba kudaro, zvakanzi nasabhuku vese varamba vachazoenda kwane Mangwe vonobhisiswa mombe 4, ende vanhu ivava vachisiri vanhu vangu, ndisabhuku vaitaura chidaro. Ndikangoti isu zvakangonaka. Pane vane mazita amataura vakatorerwa dzimombe pamwe togona kushaya mukana wekutaura navo. Pane here akatsutsumwa nezvazvo achiti ina handizi muroyi, kana kuti ndanangwa zvinhu zvandisingazivi kuti zvinoraramika muupenyu hwangu? Makangonzwawo imi kana varipo? Veimo muno vamwe vacho taseparetana, varamba tata vekudivi redu toga. Ava vanga vaita izvi ndo vanga vave vanhu vani vasabhuku. Saka nanhasi takangoseparetana, muna vamwe varume vakaramba vanotokwana 7, umwe wacho ndowoyo uri apo. Ndo zvatakaita mamiro akaita zvinhu kuti ndizive kuti vakatsutsumwa, nokuti sitata kutonzi imi maramba chi zvinhu zvasabhuku, saka imi muri kuzobva muno muchadzingwa moenda kwamakabva. Tikati zvangonaka. Kunyange musina kubvuma kuti muende kudare racho nairo rinenge richiitwa mutambo iwoyo, hapana here paakazombokunongedzera iwo iye Tsikamutanda nemhuri yenyu kuti aiwa imi muri kuramba zvenyu, asi tanga taona kuti upenyu hwenyu hwakamira sei semunhu anoshopera? Ini handina kusvika ikoko, ende iye haana kungondini, wakazondinongedza musi nezuro paakazouya najournalist apa, ndo paakati inini ndanisina kumbokudaidzai but tarisai muone ndogona kuuraya, ndatosvika pano pamba penyu. Ini ndikabva ndati no,
ini vedu vemusazvinetsa zvenyu nai Tsikamutanda ini ndave 70 years ndinotonwa mapiritsi angu eBP muri kundishungurudza kana muchingoda kutouraya chero izvozvi urayai zvenyu ndo zviripo. Chenjedze mukada kupa kumwe munhu anga ari kuona interview inei paSly Media nenyaya dzanotsikamutanda ndedzekuti kudise munhu wabve zera wakura kudai tino mazano atinopangiwa kubva kune vakuru vakaita semi ndeyekuti ini chenjedzo yandinoda kupa ndeyekuti no vana Tsikamutanda namaziviro angu vanhu vanoita masaramusi avo saka kuti ndingove ndichisvika panzvimbo dzavo idzodzo ini ndakaramba sekera ndakarambira sabhuku munotova nevanhu vanotokwana 7 vakamurambira sabhuku vakati isusu hatidi saka vanhu ivavo manje ndo vanga vapinda pai panyatwa nyangwe nanhasi tiri panyatwa kunzi makarambirei kutsika. Vamwe vacho vamuri kuvarangarira mazita avo here pa7 apo pana Tanda vapi muri kureva vakaramba ndikuda vakaramba alright vakaramba panoti Charles Chikamu Kanisiyo Machisa Chikwama Kisto Chikwama James Lavano kwezouya Gwetekwa kwezouya Cheure ndiani umwe futi vakwana here hapana utasiya vakaramba pakuchichi pa7 wenyiwowo mune here kutya kana fiye iri mamuri nekuda kwekuti makaramba uye chikumbiro chenyu ndechekuti mungachengetedzwa sei kubva kuvanhu ivava vari kuti munofana kubviswa muno munharaunda uye munofana kuchidzokera kwamakabva zvimwe kumwe kutya kwamunako ndekupi nekuti makanzi munoda kuurayiwa futika kutya kwamunako ndekwekuti chii izvozvi mugere muchamunone mhuri yenyu. Isu pakutya kwatinako tinotya nokuti mayuthi iwaya akauya anogona kutiitira zvimwe kwezouya kana zvimwe zvinhu zvese zvinenge zvaakuitwa zvinopiwa nana hurumende angava mafertilizer angava mbeu zvoreva kuti isu hatichadini hatichapuwa nokuzonzi tinodzinga munyika nashe ndo mhinduro yaitaurwa kuti imi maakutodzingwa saka isi tikati takabva kwachirumhanzu tinoenda zvedu kana mota dzauya. Tinotenda hamene pane chimwe chamungada kutaura here pauri kuredia taita nhasi ndisati ndavhara TV yedu ino? ndaidawo kukumbira kuti pane umwe ari pano iye zvino angauya akapupurawo kuti takanzi zvakati nokuti ndingaite sevanenge ndiri kureva nhema pau7 hwedu ari pano auya apupurewo. Zita rakazara ndiani? Ini ndinozi Daniel Muchichuti. Hamusati matorerwa Mombera? Pano ini ndiri hazvanzi yamai ava pano. Ndatouya ndinogara pamhiri apo. Ndabuya nokuti ndakahwe zovo rakaitika. Ndabuya ndakagadzirira kugwa. Nokuti ndiriwo veteran. Handina kubuya nchiita zvekutotamba bodo. Ndakahwa kuti mukwasha wangu wakashungurudzwa chimukweva. Ndaida kutobuya kutogwa. I was trained to kill and I was prepared to kill. I wish the government could take place and remove these people with immediate effect. We don't want to see these are robbers, broad daylight robbers who are terrorizing the people here. Ukubira vanhu ng'ombe izvozvi kune ng'ombe 28 dzakabva pabhuku riri pamhiri apa kutaura kwandiri kuita ku next door pedu pana Tsikamutanda izvozvi mazing'ombe ari kuteerwa vanhu chirikadzi dzose dzinonzi mune mubobobo vamwe vachinzi mune zvakati mamiracles majolly juice avanoputisa nyanga dzichibarwa dzichidonha ropa vanhu vari kubigwa mumwe munyika. Handizivi kuti
hurumende yatutumira kana at least a company army, at least army to come and not a battalion company. If in fact a battalion for the whole of this area, Gokwe, to remove these people. Izvo zvikumo kunonzi kunana Zanda vakazara handizivi kuti zvakabva nepi imbavha idzi. How kunganzi munhu wakabva kuChipinge uye ubira vanhu. Ndafara zvikuru nokuuya kwamaita ndambotaura namember in charge crime ndichipa this ndikati I will always give a feedback every month and ndienda kupay kwangu kugokwe. You are a war veteran. You also fought for freedom of worship so that people can always relate or engage in the faith that they believe. Avandire zinata vanhu vari certified kuti vange vave nezvitupa zvekushopera zveun'anga imunoti kudii nazvo ndima freedom fighters acho. The fact that I don't believe in superstition does not entitle me to comment, but however these are not traditional healers as such. These are robbers. This, of course, I'm quite aware of the herbalists around here. If the herbalist, there are about 3 or 4 herbalists who were already accused of being witch doctors. By who? By Tsikamutanda, which is to say that he is claiming that he is the overall in charge of the country. Even the proper herbalists who have actually healed several people around here for the past 44 years. In the very first place, my wife is a traditional healer, but I believed that she was going to be declared as a witchcraft, witch doctor. And I refused her from patronizing this Tsikamutanda, and I was very much prepared to face him if ever he had approached my homestead. You seem to be very eloquent in your English. Your level of education, away from the normal topic that you are discussing. Thank you very much indeed. Yes. Of course, I'm also a professional. I'm a former professional teacher. I was in Zambia. Actually, I went through Oxford. Oxford. You went to learn in Oxford, or you just wrote an Oxford examination? No. I learned in Oxford examination. Oxford. Yes. Okay. You are a war veteran. Which areas were you involved during the? I was in Zambia and patronized several areas in the country. Yeah. How many people that we know that came through your hands, through your educational skills when you were imparting education to them? Several people. Like? Most of the people were several of them. Okay. Okay. Thank you so much for granting us this interview. At your service. Thank you. Zita renyu rakazara ndiani? Indonzi vaCharles Mapfumo. VaCharles Mapfumo. Manengo yakadii muchigara munharaunda ino?
Ndava nenguva yakareba ndakayojaya wangu ndakahwitira munomu ndo mai nana vana vabereki ndikazovakawo musha wangu muno pakazoshayika vabereki. Pakuya kwatsikamutanda chakaita kuti murambe imimi kuenda kuchi imimi manzi mauya kuzosunungurwa kuti abvise uroyi huri kuwanikwa munharaunda ino kuti mugare muri vanhu vasina kutya kwekuti tinozoroyana kana kuti ninga anozondiroyawo. Imimi chakakuita kuti murambe chii iro basa rakanaka? Ini izvi ndakazoonera ndi kuvana Tsikamutanda kwandakamboenda kwaNjelele umambo Njelele kuchinzi vari kutsikisa vana Mutanda ndopandakanoona kuti vanhu vakatutigwa mombe dzavo vamwe vachitigwa chitsotsi nokuti zvaiitika ndezvekuti munhu ainzi uri kushandiswa nanhingi usingazizivi kana kuti wakatemerwa nyora nanhingi usingazizivi wonzi tipe mombe kana kuti mombe 2. Saka ndakasowa ndikati manje kana ndanzi ndoshandisiwa ko iye anondishandisa kuti ndiani anofanira kubhadhara mombe dzacho mai kana ndonzi ndoshandiswa singazizivi ndobhadhara mombe ipapo ndikati dhuze ndononzi ndoshandiswa kana kuti ndakasigwa zvakati nababa vakafa kudhara ndozvaitwa vamwe ndaona kuti apa ndakutoshandiswa ndotorwa mombe dzipi dzanenge ndinadzopamba ndabva ndati ina ndindi plus ndaingovawo mumaredhiyo nemuhurumende kuti vanoda kuenda ikoko vanoendawo vane matambudziko avo ndikaona kuti pamba pangu handina dambudziko handinachinondinetsa saka chinhu chakangozondishamisa ndichokuvhundusigwawo kwanzi ate we kumanorega kuya kwaTsikamutanda makunyorwa masamanisi modzingwa muno fanika imwe madheruka sewe muno anenge techinzi madheruka noti takabva madheruka izita rinopiwa mubvakure madheruka vele madheruka vayavela asi avakocha lapa vanoti achindevereka chichi ndabva ndavhunda ndikati manje imi muziva kuti mutemo munhu adzingwi muarea kwanzi manje kunoku akuenzi kunoku vhele sifuna kuakocha maona masaka mate chimwe doro sito madoroso ndo mate chivhundusigwa tichipuwa fiye chero kumbewa tichanyogwi chero takatozviona pokupesera manje apa kuti vakangonyorana vega tikatozongwa kuti vakuhora kunyaradza tikaona kuti takutojambwa kanenyaya yekuti kwahiyo Tsikamutanda kuti nyaya vanhu vakatanga kunyorwa kudhara kuti nenyaya kushedzerwa kudhara nenyaya yaTsikamutanda iyi kusati kwauya mainputs mainfluence akambouya akambotimira aita zvishoma neshoma achiuya saka Tsikamutanda akazopinda pakati apa mamwe ambouya maona saka tisati takwana kudaro isusu kuti vamwe vave vashota ndopatakatanga pakapinda Tsikamutanda matakuudzwa zvekuti vheri vavacha musanyora zvinhu zvehurumende hatichavapi maona manje ndonyaya iyi. Saka imi kana muchinzi muri vauyi varidzi vemuno mundanani iyo vaira mpofu vanozviti muti mashangwe vakati mashangwe madheruka vele saka pavo ndopane musiyano manje toga chingoshaudwa kuti idheruka leri mate chimwe domwe asi hete chingofarawo navo tichitoti zvina basa imuri mashangwe but patova nedivide vhele ungasi vozokuti bati uTsikamutanda lo usuka ngapi? Tsikamutanda kwakabva kuchipinge kuchipinge pana ari kunazoziva zita rake here riri pachitupa? hapana anoziva ini vakatombobata chimwe chinhu pandaishanda ndinoita zvokuvaka hangu muruzevha vakauya ndiripo ndichitozvivakira paya ndikatamba hangu ichitoita basa rangu vakati neni iwe kana kwaona sekuru vasvika panapa ufanira kukanda vantusi vako pasi nekuti ndogona kutokunanga nezvimwe zvinhu ndobva ndatozvikanda hangu matusi ndikagara ndobva ndaiona vachiita zvicherekedzo zvavo. Chavakaita musiwo vakasvika vakawanda vemuno muvillage vakatenderedza musha yavo paibahwa panonzi pamushai pasimbi mushai vatenderedza kudai iyi ndi akapinda nechikwata chake chakabata zibooster pane zimwe zvinhu ravanenge vanaro soronzi booster saka ndororera akabahwa neiye muridzi wepamba panopuwa saka iye Tsikamutanda anenge achimanya akapinda muneimwe imba iyi opinda mudura ipapa akapinda muneimwe imba yeraundi yakaita seiyi akapinda mudura rimwe pane matu akawanda akasvika akapfachwa chibage akamanya akatenda akaenda kune rimwe dura akapinda mumwe akapfachwa pasi saka indibva ndabvunza ndikati kuiwo munhu anenge achimanya chinhu chacho chisingaoneki tofanira zvikuona chinhu chichidi tichimanya tichitiza mai kana achingomanya vanhu vachingoteerera chiro vachimanya zvorechi izvozvo ndichina hangu ndaibvunza kanzi hamukachioni hamuchachioni ndakazovaona kuti chabakwa ndikaona akabata chimwe chinyoka chakadai sochangodayo zvinyoka zvimwe zvacho zvongomanya muno zvatoona zvimwe zvinhu zvichidziya muchidinange mushana sia anga akachibata achirembedza so ndikava vanhu voti kozvapainzi pane zishato rakakura kanyoka aka kadiki wani ndobva atoti chandiruma
bamba bacho papanzi Mombe 1 nembudzi 2 saka kwanzi vashandiruma kuchiwedza imwe mombe kune mchinda yeye noti vangaona zvinhu zvese zviri pako zvakaita sei ndiripo ndo zvemazo mashoma yamavhura izvi zvikutoitika mumuno izvezvi vaivava vachitotsikisa vaiva vanga vachitoti nhasi vakatsikisa votopinda misha mumuno vachitobata mari zvemadematowana vachibata nhasi asi ngoti vamheni chichaitika kuti pamataura nyaya yemombe apa isisi tinoziva kuti mombe kana ichinge yakubva mubhuku remwe munhu ichienda mune rimwe bhuku inofanira kunge ichikliwa nemapurisawo nevanhu vari involvedwo kuti zveshuwa mombe ibviswe mubhuku reuyu iiswa mubhuku reuyu kana yakunodhibha dzakunzi dzakudhibha dziri muzita raeframe kana kuti rani vanozodziita sei mombe idzodzo sokuziva kwamuri kuitawo nekuona kana kunzwa mazaro inini zvamuti pane umwe nyange mukomiti ari kuenda ikoko sei papa ingave yakatogwa ipapa pamuri kutoona musharo pamira apa yakangopa nemabhucha vaya yakabva yatobhadhagwa ipapo vanhu vatoenda vanotobva ikoko nevanhu vanitoza kuti kune mombe dzikunodi votodzoktobhadhagwa papi ipapo pameti vanozodzitora uenda nadzo sei asi zvekuti kwai matikiti nekuti zvisi kuitika vanoti mombe yadzongonokonona dzakutoorwa dzigurupu dzakutodi hapana pasina zvese izvozvo dzongotengwa ipapo itoinda vanotenga vari kuzikanwa here tongwa kuti mabhucha vemabhucha kana dzedzisina kutengwa dzedzidiki dzadza vanodzitora dzongoona dzotinhwa mene kwadzoindiwa vachino kwavanoenda nadzo mombe imwe chete vari kuitenga nemari kwainowana dzemwe 150 nema200 asi kana zvinhu zvakanaka imuri muri kutengesa mombe imwe itengesa mari idzodzo dzokunzi ma150 nema200 dzedziri kuma300 nekuma250 saka kwaona uchiwana mombe 100 taitoshamisika kuti munhu anowana mombe nekuti vanhu vanotomanya vachitorobvunza Tsikamutanda vachiinda vanobva kubva havasi vemuno unotengai vanodove kure vanhu vachivavo zvokurati pane communication iripo yekuti nhasi tiri kuripisa mombe uyai mugarire padhuze ndochaizvo zvotoitika izvozvo noti mombe dzongotutura muno dzose asi pamira apa pamuri kuonapo dzakaindapo dzatotoziva mumwe achitorwa 2 simuno pandatobva izvezvi apa vanavhanapo mukomana anga achitopenga akatonzi mombe 3 mai vacho vavo varipo izvezvi padhuze apa naitotavana kuti mombe 3 dzikaenda idzo dzino dzamunadzo munodii vakabakwa vanze kwa vane chiusero muroora wavo ndiye anenge achidhiraivha vane chiusero chacho chindege chacho chinopinda vanhu 5 saka muroora ndiye anenge achidi achidhiraivha saka ye murume wacho yemuroora wacho anga achitoti manje kana mukadzi wanga ari anodhiraivha mai vangu varimo kwa vatatu ava vari kupi dei vabudiswa kuti ndevananhingi tibeserani kubvata mombe dzipi ndachitotaura naizve chintoya kuno anonzani muruzazitara anonzi Tomi Makurundundu nani anga atouya kuti kana ati kwadziri kuuya uko kuti tizoonwa kuti nyaya dzadzimire sei imi sevanhu vakangwara kudai izvi makambotowa here mukana wekuti munomhangara kumapurisa ari pedyo nemi izvo ini handina kuzvifunga nekuti iyeni nini mwana womukoma wangu hatichadlidzani handakatochengeta kuno ndikadii ndikamuroorera hatichadlidzani ari kunditendeka achiti muri kukona kuenda kune gudo ririmo saka ndikatoti nine gudo saka naitoo nenyaya yekuti ndoenda kwani kwamambo kuti kuda gudo racho rizotogwa ndotone mameseji andakanyorerwa ndifunga anotosvika 6 ona ndine gudo saka mukuda mbiri kuenda kupi kwatsika ndikati maini kwatsika mutanda ndinoziva kuti ndekwefeki zvinhu zviya ndezvefeki indakamboona munhu ndiri kukwekwa achikandiswa mazai pakatogwa zvihetiswa vakasa matombo vakabva matombo akashanduka akati amaswiti pachikoro pataidzidza papo tikanodla maswiti tichinzi nungai matombo kudai mumwe achikandiswa zai ndizvoona nemumwe aimanya nechimutututu pawaya kudai saka ndakagara ndaona kuti izvi zvinhu izvi zvingaitika pano pasi saka ndakangwa ndaona kuti vanatsikamutanda vanogona ngobudisa chimwe chinhu wonzi ndo chavangaona nacho utorigwa mombe ivo vari vauya nacho plus nyaya ndakaona hombe ndeyekuti vanhu vari pasi pe50 years havabakwe vanzi vadika vana chunu vanhu vese vakabakwa vanotanga pa50 years zvichienda kumusoro ndo vanenge vachibakwa vachinzi vane zvunhu saka indakaona kuti chava chitsotsi kuti bhutsa racho noona munhu ane 50 years hapana zvivadika vane vanongodzi akachena muomberere maoko muku vachiotera maoko maona manje kuti tikatarisa pavanhu vari kunangwa ivava vane pfuma yakadiko kana usina mombe iwe wanangwa kuti une gudo iwe usina mombe dzacho dziri kudiwa unoita sei unomuripa sei ivo vakati ivo nangikire munhu anenge asina chinhu anorereregwa nevanhu kuti haana chinhu tonomubvisira mahara saka ichakandishamisa kumhiri uko
vakanobvisa mumudhara unonzi nyanga ndiye akanobvisigwa mahara asi akatobhadhara mbudzi yake 1 vamwe vose hapana kambunzi abvisirwa mahara vamwe vakatozoramba kubhadhara kumereko vakanzi muchaona chaitika kuti chichoitika varamba vatitendera booster yacho nokuti kwatitendera booster yacho ndokandoona rinenge zvinonesa kuti vanhu pfungwa dzavo dzitenderedzeke nokuti vanotanga vatitendera kuita mazuva maviri asati auya mambotitendera booster iroro pakuzonopinda mai pabooster pamese matova nepfungwa dzenyu dzisiridzo nokuti munomu hamuna chakanaka muri varoika asi pakatoipa zvinhu zvekutoti vanga vachiti vakutoranga indi ndotogara kamumasinagoge mumatechimuya dotonosangana ivo vabva kuya tonopa vezvo zvidhakwa manje topatichiudziwa tichitendeka kuti imwana chikamu yaloya lala zuva yaloya madheruka lava sifunga yakota lapa zvavhele halapa asafuna vantu tichishungurudzwa mumweya hedu tongozvinyana tongati amai tingadi maona manje so ungasitshelani vele abantu jikelele ukuthi kuyenzela ukuthi labo bahlale behlakaniphile kulezi ndawo lezi ezifana labo Tsikamutanda ini chandikukurudzira kuvanhu vose vanoda kuenda kwaTsikamutanda ini ndikuti inini nemaonero angu vana Tsikamutanda vaya vanotoita zvebhizinesi uye vari kubira vanhu muzvipfuyo zvavo nekuti mumhiri umu vakatotora vamwe mai vave nemombe 2 dzikaenda dzose vamwe mai inini masiso angu zingavi vakasvika vakaradzwa chimwe chimombe chakadai vakati hatichidi chimombe vakanochuza zingavi ravo ravanoda ivo kunotora zingavi vedu rorima kurimira vana ravabva vaenda navo vakatoritengesesa mai vavo vakati ndega ndikupei foni tisangase neimwe mai kuti timugone vana vangu tikubhadhare kwazi hazviiti saka vanotomanikidzira kana vangotsika bhusa chete kwaimhosva saka utobhadhara saka machirikadzi emuno nevanhu vese vemuno vakanga vasingadi kuenda vakabva vavhundusigwa nokuti ndeverudzi mwe chete vanotovhundusigwa kunzi imimi vhele titokuisai kupi kumatare paiwe mwaenzi kwaini ndakatumana nemango munomu anofamba navo anenge achiitisa vanhu musangano anoti kwa ini ndindozonyora masamanisi achiti handinyatso kumuziva angu zita rake but ndiye anotofamba achitsvaga basa achinyoresa vanhu achiti kwandinonyoresa vanhu masamanisi ekuti munhu aiwega wega asina kuenda kupi ikoko vari kuzodzingwa saka izvi masavasa achateera vose varudi vasina kupinda tinotenda zvikuru kwazvo nokuti wanisa mukana kuti tikurukure nemi ava ndotenda chaizvo ini ndonzi Lukosi Ngwenya vangwenya kwatiri kunoku ndekwani tiri muno mugogwe tiri kwaSabhuku Bova Chifunjelele Tsikamutanda kunzi akapinda munharaunda yenyino uyewo akasvika nepamba penyu chii chakaitika mutirondedzere zvizera okay Tsikamutanda hongu akauya akatsikisa asi chinhu chandingangopupura taurai makanditarisa exactly Tsikamutanda hongu akauya asi vakazobata kuna baba vangu asi ina ndangunzwisisa angu nezvinhu zvakabatwa asi vakabatirwa kanzika kanje iri ndiravo rinorarama riri papi panzvimbo ipapo richivabatsire chi baba wenyu zita vanonzana Thomas Ngwenya vabatsire chi gakanje sekutsanangura kwake iye ari kuti imhepo yakasiyiwa nevakafa asi baba vakaramba vakati handizvizivi izvi asi vakaribata gakanje rainzi rinounza rufu here mumusha kana kuti idumwa rekurimisa kana kuti vaiti kwai rinomwa ropa vaiti rinomwa ropa mumusha menyeme mune vanhu vakafa here kana kuti vanofa gore negore zvinodudzira kuti gakanje ndo riri kukonzera raikonzera rufu mumusha menyu hatina kana akamboti afa nenzira iyoyo vaifawo nemaextend avo munharaunda baba venyime vakambonenedzerwa huro here hwakazoita kuti Tsikamutanda azodaidzwa achinzi mukuno tapera nekuda kwababa vane gakanje akwete havana akwete ngatitaure nezvakaitika zuva iri makaziva sei kuti Tsikamutanda ari kuuya takaadhireswa naSabhuku ndiye akatiadhiresa kuti munhu wese ngauye kuzotsika atinenge asina kunotsika achazonotsikira kwaTsikamutanda achazonobhadhara ikoko saka vanhu vese vakauya here hongu vamwe vakauya vamwe havana kuuya zvikonzero zvavasina kuuya inyaya yekuti munhu vamwe vakaona kuti tiende tese uku titevere
nzira inodwa nemunhu wese. Hazviiti munhu afoseredzwi kudii kuita zvaasingadi. Saka vakaenda ndo vaida chi vaitoda nezvake. Baba wenyu vaonekwa vaine gakanji vakaripiswa chii naTsikamutanda? Havana kuripisiwa, takaramba kuripa. Asi chaji akatomboisa kachaka zvakangati anoda kuti abvise gakanji iroro chii? Aida mbudzi mbiri. Aida mbudzi mbiri. Sasi ndobva taramba. Maramba zvakanzi chii? Mushure mekunge maramba kuti aiwa isati bvise mbudzi idzodzo. Hapana hawo zvavakazotaura nekuda kuti haana kuzopedzisa kutsika nekuda kuti vanhu vakanga vogunun'una nemuitiro wake. Vanhu vakatozorega kuendako. Ndobva zotiza kaenda. Tiri munharaunda ino zvimwe zvinhu zvakaitika zvinosanganisira masabhuku iwaya naTsikamutanda maringe nekumanikidza vanhu kuti vauye. Ndezvipi zvamunorangarirawo zvamunoona kuti aizvi zviri kuitika zvine utsotsi mukati mazvo? Pane munhu akabatirwa. Chakabatirwa chinhu chatakazoridha isusu zvinhu zvaibata pavillage imwe. Ndo zvinhu zvaibatwa pavillage futi ipi. Ese mavillage zvinhu zvaingobatwa zvimwe chete izvozvo. Ndo zvatakazoona kuti sei zvichingobatwa zvinhu zvimwe chete. Saka vanhu ndo patakatanga kuona chi. Bozi mukatarira vanhu vese vakatsika vese vakabatirwa zunhu vakafa vese medu munharaunda medu. Vakabatirwa zvinhu Tsikamutanda vatorerwa mombe zvese chichi, asi hapasina kana mwana ari kurarama. Tingati zvakakonzerwa nei kufunga kwenyu wemi? Rufu rwaMwari here kana kuti zvine chekuita nemashiripiti iwaya? Nenyaya yekuti zvino kune COVID. Tingati pamwe COVID vamwe vaiti mwafawo neCOVID, asi COVID igonangana nevanhu vakaTsikamutanda. Ndo patakasuspect ipapo tikaona kuti harusi rufu rwaMwari. Ndiye Tsikamutanda akakonzeresa rufu dzese idzodzo. Iye asati atanga basa irori anoadresa mavillagers achiti chii? Isusu kuadresa hedu madresero wake hatina kunyatsounzwisisa, isangodanwa as a village. Mavillages kwanzi munhu wese nezuva rakati kuna Tsikamutanda anenge asara achazonobhadhara kwachifu njelele. Saka kuratidza kuti nyaya iyi yagara yakatogarwa pasi nemachifu nemasabhuku kuti munhu wese anofanirwa kuTsikamutanda. Sekufunga kwenyu machifu zvaanenge achiti munhu wese ngaauye nemasabhuku iwaya, pane zvavanowanawo here? Ipapo ingava secret yavo ivo yatisingazivi hedu kuti maybe panogona kuva ne something javanowana pazvinhu zviri kuitika izvi. Imimi semavillagers muchigunun'una kudai munotyei kunoripota? Wangu kuripota taikwanisa kunoripota, asi nenzira yekuti sezvo masabhuku ariyo akatichengeta vatigere navo vanotitungamirira, saka tochingotevedzera murau wavanenge vataura. Asi vamwe havazoenda havo nekuda kuti vanenge vachiziva havo mutemo, asi vamwewo vakavhundukawo vakangozvidzirwawo ndo vakaenda kunotsika ivavo. Hapana atambotora aita chivindi chekunoripotera Tsikamutanda? Wangu aripo akanoripota ukwadhuve anonzi ndobva ndo vakanoripota polisi, then polisi vakasvika vamuti aiwa ivo vakanganisa kuvinga munhu panzvimbo pake, dai usina kuenda kwaari munhu iyeye. Saka vakanganisa kuenda ipapo. Kuna ndodzidziso iri kubva kupolisi kuti musaatenda maseremoni aTsikamutanda iwa kana musingazoda kuripiswa? Yes. Chokwadi ipapo. Pana sabhuku nyaya yamambotaura tisati takurekodha nyaya yekuti pane mwe sabhuku masabhuku maviri akapedzisira anetsana vakazorovana, nyaya ikazoperera kupolisi. Zvakafamba sei? Uyu munhu uyu sabhuku uyu diki ndiyo yakagurirwa neumwe wacho kwamuketo wokuya. Mungaziva mazita avo? Anonzi Fabian Mashingaidzi. Ndiye akarohwa. Kuti arohwa nevanhu uko sabhuku ketiwa nenyaya yekuti iye sabhuku achirova mwe sabhuku. Nenyaya yekuti iye before vasati vauya naTsikamutanda.
vakati vaadhiresa iye ndobva anyora ake mapepa akati no vanhu imbavha idzi vanhu ava tagara navo tinovaziva vanhu ava musaenda. Saka vakazongorwadziwa hako netsamba dzipi dzadzanyorwa dziya ndobva azonosungwa kanofaindiswako polisi. Akasungwa ndiani? Akarova mumwe here kana kuti akanyora tsamba? Akanyora tsamba, ndiye akarohwa wacho, ndiye akanyora tsamba, ndiye akasungwa wacho ndobva anofaindiswa akadzoka. Ko akarova? Akarova ariko. Haana kumboendeswa mapurisa? Haana. Ndiye akatoenda akatosunga iye Fibion naTsikamutanda. Andakupanzikisa ipa akaenda akasunga Fibion sabhuku yandii? Yes. naTsikamutanda vanga vakasungwa, akanga akasungwawo here kana kuti Tsikamutanda aitenda nemunhu kumapurisa kuti musunge uyu anyora tsamba yekundidzivisa ndite basa muno? Yes, hongu. Vakaenda vari vese naTsikamutanda naye sabhuku yavakatomusunga. Mapurisa isusu tichitaura navo vachidzidzisa kwamateta uko vakataura iwo kuti hazvibvumirwe zviri kuita Tsikamutanda zvekuti anouya osikumanikidza munhu wese kuti achinga auye, uye paive nekutaura kwokuti vanhu vakanga vanzi kana anenge asina kuuya kwaTsikamutanda achazoripiswa mombe 4 uye obva adzingwa muvillage. Imimi kunoku sei mapurisa asiri kukwanisa kukusapota nenzira imwe chete yatakanzwa nezuro iyoyo yekuti vanhu vakanga ivana Tsikamutanda ava vapota vachiburitsawo mapepa chaiwo ekuopareta zvese zvipane ruzivo rwekuti here zvakamira sei kunoku? Hongu mapurisa haana kukwanisa kuadhiresa kuno, asi patakazoona kuti mapurisa hongu ndo mutemo uriko wavainawo inyaya pakazonoripota ave kwaDhuva ndo patakazova neumbovo kuti haufanirwi kuenda kupi kwausingadi, haufanirwi kufoseredzwa kudya nyama yausingadi. Asi pakazoshayikwapo munhu akakwanisa kuvamiririra, asi vakazobhadhara avo mombe dzavakabhadhara. Mapurisa mungaziva here kuti mombe ngani dzakabuda muvillage menyu mazuva iwaya akauya Tsikamutanda munharaunda yenyu? Okay, muno mabhovha makabuda mombe dzinokwana kuita 4. Then uko kwaFinias kwakabuda mombe dzinokwana 7-8 kana singakanganisi. Mombe dzavanozodziclear sei kuti dzibve mumabhuku evanhu ivavo dzichienda kuzita raTsikamutanda nokuti ndiye ari kupiwa mombe dzacho? Pakuclear ipapo kazhinji mombe matorerwa dzinoitwa kana vatorera vanhu vanosungirira pavanenge vachishandira ipapo, asi anoclear andisati ndamboona paanoclear andisati. Kuti dzingave dzichitengeserwa kana kuti vanhu vemabhucha here mombe idzodzo kuti anoenda nadzo kumusha Tsikamutanda wacho? Dzinotengeserwa mabhucha, dzinotengeserwa mabhucha mombe idzodzo, hadziendi kukunga kwake. Dzimwe dzechitengotengesewa imo muraini, vana mbudzi nana hukuchi vanenge vachitengesa muraini mo. Mumaraini menyu pane here vanotsutsumwa nekusezvekuita baba wenyu vanosapotana nababa wenyu kuti isusu vakatobhadhara zvino asi still vakasara vachitsutsumwa vamunoziva? Vakawandisa. Vamwe havo vari kubvuma kuti hazveshuwa chinhu ichi ndandichichiziva, asi vamwe vari kutokonana nazvo kuti hai ndakabatirwa nema. Chikumbiro chenyu kuhurumende ndechekuti chikuburikidza nemapurisa pamisaka pevanhu vakafanana naTsikamutanda kuti imi muchengetedzeke semavillagers? Isusu chikumbiro chedu pahurumende tachikumbira kuti zvese zvinhu zvinoitika zvakaita sezvana Tsikamutanda tachikumbira kuti tisasangane nezvinhu zvakaita sezvipi sezvozvozvo, asi tombirawo mutemo ubatsire kunyanya pavanhu ivava vanouya vachitorera vanhu zvinhu zvavo. Ipapa vanhu vakatorerwa vaive nepfuma yakawanda here? Hongu, pfuma vanadzo, asi uyu akatouya akatohafura pfuma idzodzo. Pfuma iripo. Kune vacho vakaripiswa ivavo vakaramba, pangave here netarget yekuti kana akauya anoti munhu wese ane mombe dzakawanda ndiye anoaccuswa,
asinawo mombewo kana chaanacho mumusha haana hanzi mumusha makota wana gakanji zvakamira sei kana uchangoasesa iwo pavanhu vese vakafambirwa natsikamutanda iwo vanhu vane zvinhu zvavo here kana kuti zvinoadza kuti anotanga atageta oita survey oona kuti munhu ane mombe dzakawanda saka apa ndinotobva nesomething chete apa ya tsikamutanda uya ane vanhu vaanoshanda navo anoti pavillage anogona kutora 2 kana 1 then pavillage mukatarira vanhu vese vari kubatikwa vanhu vane zvipfuwo zvavo vanotoenda vachiziva kuti panhingi pane zvipfuwo saka ndo pavanotobata chinhu chihombe saka pamunhu anenge asina chainacho abatsirwa asi kana ukava nedanga ndazi vanenge vatova nefull information yekuti apo pane mombe dzakawanda pane mombe dzakati pane mombe dzakati apa ndepekwa nanhingi apa ndepekwa nanhingi saka ivo vamwe vacho vaanoshanda navo mavillage ndo vanozomusupply neinformation nemazita evanhu yes ndo pavanozomuisira mamessage ekuti panhingi so mangwana kana ozouya kutanga kubata basa because paanozoti bvisai maheti anotarira fese yemunhu nevhudzi kuti tozati vanhu vechikuru angambogara asina mombe anoonekwa munhu ane pfuma neasina saka ivo vaitarira ipapo saka vazhinji vanobatirwa vane eji yechikuru vanoratidza kuti vane pfuma yavashandira makore akawanda hongu ndevechikuru vatokura chaivo kumayouth aya anenge achinzeuka asati aziva zvekumushonga nekung'anga tichitonzi tiri kushandisiwa saka pane chitonzi kuda kugezeswa panongoda kana kambudzi kana kahuku obhadhara kugezesiwa vechidiki anongozikana kuti hapana chakabata okay makambopinda mushiraini yake here achishopera handipindi handina kumbobvira ndambopinda indaingoita chitsotsi chekungotora hangu kamera ndiri kure okay asi papasingatendegwe mafoni wenzi ukawanikwa nefoni haimbofi yashanda saka indaitorawo ndiri kure asi foni yenyu ichiri kushanda iri kushanda iri kushanda iri kushanda atiti chenjedzo yamungada kupa kune vamwe vanhu vari kuona paSly Media panapa nepazimbo live nemamwe channels ari panapa ndeyekuti kudii kune vanhu vangazosvikirwa natsikamutanda achitaura zvekuti auya kuzobvisa menyama nemadoko anzi nezvimwe zvinhu zvinenge zvakaiswa mudzimba dzavo vanhu zvavakazvitorera chenjedzo ndeyamungati chiimi kuti vasazotorerwa zvinhu izvozvo ya inini chenjedzo yandoda kubatsira pavanhu vese vakatsikamutanda nevamwe vakatorera zvinhu zvavo vasatevedzera munhu kana achienda nenzira yake musiya ende nenzira yake nekuti iwe ukada kumutevedzera hauzozivi kuti nzira iyi ichakusvitsa kupi mangwana uzochema nemunhu uya wawatevera saka chenjedzo kwamuri vana vese vemuno muZimbabwe medu ngatichenjerei vanhu ava vari kutsvaga mari saka siyana nemunhu ari kutsvaga mari iwe kana pane chakunetsa chanyanya kukunetsa pamba pako zvitsvagire n'anga yako iwe ikubvisire pamba pako ndo chenjedzo yandoda kuti ndibatsirewo hama dzangu dzese munoti kudii nekuti tsikamutanda haaoperate mutown muglenora mumakokova mumambo mugweru anongoenda kumaruzevha ya ndo pandakaona ipapo kuti zveshuwa sei asingaende mutaundi inyaya yekuti kunoku anengaona kuti kunoku ndo kune pfuma yese ndo kune mombe uku hakuna mombe imari munhu angakumbokwanisi kupa mari kunoku akazoona kuti kunoku ndo kune pfuma yese aiwa tinotenda nekuti titaure tese zita renyu rakazara rinonzani Lukosi Ngwenya aiwa tinotenda zvikuru kwazvo thank you so much aiwa ndinokutendai masai murambe makadaro